Makadi Gogo. Aiwa ndiripo zvangu makadiko zvenyini? Tiripo ndiri kutaura nani? Muri kutaura naGogo aronzi Gogo Nheta rita Nheta. Gogo Nheta. Handitika. Ndimi mune dambudziko regumbo ratiri kuona iri. Rakatanga rini? Gumbo iri rakatanga 2013. Ndaka ndichitengesa pamusika ndobva ndangoita fanika ndarumwa nechepanapa. Ndobva ndatoregera zvokuti unenge uchimbotengesa uchiti iwe zvina nebasa rese. Ndobva paita kakuita black. Nomva ndatogara kuzoti ndakuda kuenda kumusika 2013 ndopa ndakazoona gumbo rafuma rakazvimba rese. Ipapa pakanga pakangosviba ipapa. Handiti itaura muchisunungura zvinhu. Aiwa ningirike iri bandage repamusoro ndakatodreswa nezuro. Iri bandage. Ndakadreswa nezuro. Saka ndepakuzodaro ndobva ndaadhimitwa kuHarare hospital. KuHarare hospital ndobva vanoita skin graft. Ndobva ndachekwa panapa. Ndobva vanama ipapo. Ndobva ndabuda kuHarare hospital ndokudzoka kuno kumba. Ndadzoka kuno skin graft iye yakadyiwa yese. Ndobva yapera yese skin graft. Ndichienda kuclinic ndichinodreswa, ndichienda kuclinic ndichinodreswa, ndobva yapera yese skin graft. Ndobva ndatogara yanga isi zvanga zvisaite manje kuti ndichifamba ndanga ndisagone kufamba raigara rakangozvimba. Ndopakazouya baba mukuru wangu nemwana wavo amusipa vaive governor kuningirike ku Midlands. Ndobva vauya nemwana wavo zvikanzi kumainini kogumbo ndikati gumbo ndozvaraita izvi. Ipapa rakaramba chichironda chichingokwira zvino ranga rasvika kunoku kuronda rasvika futi kunoku ronda ndisisakwanise manje kufamba. Ndopa akanditi aiwa indina chiremba vangu vanonzi Dr. Mutwira ndochikurifeya ikwavari voenda vonokusungai ikoko. Ndobva ndaenda ndobva ndagara ndichiningirikiswa kudzimara ndasungwa ndofunga ndakatsungwa almost 3 years. Ndobva Dr. Mutwira vazoti kuti mwana wenyu aramba achingobhadhara mari. Aiwa imimi chingouya ndichingokudresai chete handi amuchandibhadhara munongouya ndichikudresai kana musina transport munondifonera munogona kungokwira taxi ndouya ndosvika kudresai ndokudzoserai. Ndo vakanga vandirapa kusvikira rizoningirika rizoita zviri nani kudai. Zvino February nomva vangobatwa neCovid nomva vashaya. Saka ndopa ndakatanga iye zvino ndakutenga ndegama ningirike mabandage acho ndinotenga panoda paraffin gauze nemagozi swab nemabandage ningirike inonzi G&I yandinoningirika nemapirisi makotri anoda kuiswa ipapo netepi zvese. Saka ndinototenga every week ndototenga kuti ndigozowana anondisunga. Pawiki papo total yacho inenge iri mari. Kana ndichitenga magozi neningirike kazhinji ndinowanzobudisa iri $20. Ndichienda ndonotenga nekuti magozi maparaffin gozi ndanyaya kudhura maparaffin gozi nemabandage. Saka wiki yega yega ndosenzesa $20. Zvinemi pamatanga kutaura mati zvakatanga muri pamusika kuchitengesa. Saka muchiri kuendera kumusika kwa. Aiwa ndakatozorega. Ndakatozorega. Iye zvino makumba acho haachafambi. Ndakatozorega izvi ndinenge ndakangogara munomu nokuti makumba acho inini pachangu haachafambi. Ndinotoita zvokutoti kungobuda muno nokuinda umuchete handichakwanisi kana kuinda kumusika kana kuti ndiningirikise iko ndaitoti izvozvi ndikangoisa pasi bedzi anobva atangisa kuzvimba makumba acho. Kungoaisa pasi chete anobva atangisa kuzvimba. Ini ndoda kunwa mapiritsi. Ndinoti mapiritsi eBP, ndinoti maningirike mapiritsi ekuti ndiningirikise madhaikiro ekuti ndirege kunzwa pain nekuvaviwa nokuti dzimwe nguva rinombovava zvekuti rinombovava chaizvo. Saka ese mapiritsi iwayo ndinotenga mapiritsi pamwe ndinogona kumwa 3 days apera neUrizide anogona kuti 3 days anenge apera wakutonotenga futi mapiritsi. Saka zvino zvakandiomera. Chiremba pavakakuonai pekutanga vanoti dambudziko iri rakabva kupi kwandi rinokonzerwa nei? Vakatondiita matesti zvese. Ini ndaitofunga kuti ndatoita kensa. Ndozvandakatova chiremba vakati chiremba vakati aiwa haisi kensa. Nokuti ndinogara ndichiti ndaiti ndikangosvika vaitanga kubata zvigunweku voti ndifambisai zvigunwe zvenyu tione kuti zvakaita sei. Vosumudza voona zvonzi aiwa haisi kensa. Aiwa chinongoriwa hamene kuti chironda chakamakana makarumwa nei kana kuti chii handiziye. Zvino akanga zenge razonyatso spreada kusvika kunoku
kudai ranga raningirikisa kwese kwakutoita kuchiningirika uku ranga chintori maronda zvese nekuseri kumwe kunotooneka kwakutoita kuchipora uku ngiri kwakuto maronda akanga ari kweiwai. Imi munofarira kudya chii? Inini munaakuswera wapamba achiteerera muviri munofarirawo kudya chii? Isu tinongodya zvese tinosarudza. Ko kana wasarudza iwe usina mari yacho yokuti usarudze tinongodya chero chatangoona chinenge chichingodyika bedzi. Hapana chandomboti chipi. Ndodya chero chese chinhu chandangoona chinongodyika ndongodyawo. Saka takatarisana nedambudziko regumbo irori. Pashondo kura kuti munenge muchida mari inokwana kuita 100. I mean $20. Yakangotarisana chiri nekuti yakatarisana handiti. Saka vanenge vachida kubatsirai munokasinogaita kuvapa nhamba dzenyu kana dziri paeco cash. Dziri paeco cash. Nesenemu zvinobuda chi? Pano nhamba dzangu dzinoti 0772 402 320. Panobuda zita rakanzi Lita Nheta. Dzokorai nhamba dzenyu futi nezi. 0772 402 320. Pobuda zita rakanzi Lita Nheta. Handiti ko address kwatiri kunoku ndekupi? Kunoku panonzi pa 173 Pazarangu Street, Mbare, Harare. Handiti pane chikoro chataonapo chinonzi Narira School. Then pastodat panoti Narira School, then pane stodat futi iri pano padzeduzapo. Handiti saka kufamba ndanzwa kuti munofamba muchingoendapo munoenda sei pamuita zvekukambaira? Aiwa ndine makirachi ayo. Ndine makirachi ayo. Handiti ndine makirachi. Saka rubatsiro rwamungade kumhuri yeZimbabwe yakatarisa chirongwa ndechi? Ini ndinongoda iko kubatsirwa kuti ndiwane nhingirike izvozvi zvokusungisa nokuwana mapiritsi epain. Nokuwana mapiritsi epain kana paino zvanenge vachibatsira kana anezenga awanawo chikafu hazvina kuipa. Asi iyo zvokusungisa gumbo izvi ndozvanyanya kundiomera chaizvo. Zvokusungisa gumbo pamwe ndeifanirwa kusungwa every week, asi ndotozombopfuuridza kuti ndimbotosungwa kana after 2 weeks nekuti ndendashaya zvinhu zvacho ndinenge ndisina mari yokuti nditenge. Saka zvamati chiremba vakashaya saka akukudhiresa izvezvo kana zvichinge zvatengwa ndiani? Kana hati kundidhiresa ndine muzukuru wangu nesaidi wokuEdith. Saka kana ari off ndiye wandinoti uya uzondidhiresa. Kana ndichida kungodhireswa ndongomutaurira kuti uzoya undidhiresa ndatenga zvinhu zvacho ouya undidhiresa. Ezvaakauya nezuro. Saka kuna kuti zvinhu zvekuti mudhireswe ndo zvekungodiwa munhu anoita basa iroro aripo. Aiwa aripo. Ende haakubhadharisei? Aiwa handibhadharisi. Handiti aiwa handibhadharisi, anongondisunga chete mahara. Tinotenda Gogo, tinoimba kuti ruzhinji rwakatarisa vachatambanudza ruoko pakubatsira one tinotenda. Aiwa tinotenda chaizvo, tinotenda. Ndakachema chaizvo ka pandakanzwa wanzi chiremba vashaya ndakanga ndatogeza kanchiti ndakuenda kwachiremba ndopandiri kutofonerwa nasister vacho vakati chiremba vashaya. Ndakachema kuita fanika sezvinonzi ndiri kuchema mai yangu nababa angu chokwadi. Ndikati munhu anga achingondibatsira mahara kungonzi mama uyai munongouya chete hapana chamunobhadhara. Vakanditi handichada kuti ndirambe nchinetsa mwana wenyu, imi munongoya nchikokusungai nokuti ndozva ndingabhuroke nemi chete. Aiwa vakaramba vakati handingabhuroke nemi chete. Aiwa tinotenda Gogo. Aiwa tinotenda chaizvo tinotenda.